Ku spinal cord mamunzonisa. Ah, ndakanzonisa ndambonzo kuti music here vanhu vanoita kumazim dance. Ndozvandakanzwa wena. Ndokunowanikwa spinal cord. Hanzi ninge chishandiswa kuita sei ku zim dance. And the spinal cord ninge chishandiswa ku rekoda kugadzisa ma video. Inonzi spinal cord makamboinzwa? Ah, ndisandaini. Musati? Kana mbofungidzira. Ko mukazikana kunzi mana yomunoita sei? Kuzikana ndanayo. Ungandichiziva kuti chii chinonzi zininge yacho. Spinal cord spinal cord yacho. Aiwa, imimi mutori nayo baba. Pandatoona muchifamba ndazvino kuti havanayo spinal cord. Saka makufunga kuita sei zvinezvi? Kufamba mati kufamba kwandaita kuradza kuti ndinayo spinal cord yacho. Spinal cord. Spinal cord. Ndoita zvekuita sei kuti ndizive kuti ndinayo.